pavanhu vaviri vanenge vawanana, ndiani vanokwana-kwana vanotenderwa kuti vafanira kunga vachikwana-kwana muwanano dzevanhu vachida kutoongorora nekuda kuudza vanhu zvekuita nekuti vaifanira kunge vakaita so uyo handiye and all that. Who are the people in question? Pane inonzi yakakuti ma-stakeholders kana maroorana, nditi kana waroorana zvinonzi unenge waroorera dzinza rese. Saka kudhara ainzi mukadzi wedzinza. Kudhara wanyanya kunetsa kushungurudza anga ari vamwene. Kozoita vanonzi vanatete, ndimo vanatete kai. Wana baba munini. Ndofunga tisho tinokwana ipapo. Tinoda kukwana-kwana mumarriages madzikoma edu, ehanzvadzi dzedu. And sometimes tinotopinda imomo with the feeling yekutoti this marriage must not survive. But with recent years, kwane yatinoti social media. Yakapindira. Haikoko kunopindirwa zvekutodaro. Ma-demonstrations anotoitika. Demonstration yekutoti newe unoshaya uzoti konaini. Vanhu ava vari kundidaro nemhaka yei. Every day unotoona vanhu vachidemonstrate kuti this marriage must not survive. Nhasi vanouya vachitaura kuti mukadzi wako muhombe uyo, she's older than you. Ichemberi, wakaroora chemberi. Mangwana wakaroora mai wako. Wotozonzwa umwe neumwe usikazivi kuti akaroora mudzimai wake uyo aidanana nanhingi vari kucrash. Nai wedu. Then kozoita iyo yemazuva ano handizivi kuti zvakabva kupi. Mukadzi wako haana nyashi. Just to make sure kuti your marriage will not survive. Ndo ma-stakeholders yayo anotodemonstrata kutoraise ma-placards pa-social media. Kozoita the most sad part ndeyekuti unochiona watingati the men of God. Vanotopindira zvakanyanyisa. And the man of God is dangerous because anobva auya nemavhesi. Akabata rekuna Genesis, akabata rekuna Kings, akabata rekuna Ephesians. Avazi vanongobata zvinhu zvingori relevant kune zvavanenge varikuda kutaura chete. Unobva utozvishairwa kuti right, sei kuri kunzi ndazorambana nemudzimai wangu. Do you go back to God and say, God, mission yamakandituma yekuti vanhu avasiyana, I've achieved it? Because remember, God anenge akati, what God has put together, let not men put asunder. Saka kana wasucceeda kuti vanhu ivavo through your gospel warambana, do you go back to God and say hallelujah? Zvaita. Endi zvimwe zvinhu zvaunenge uri kuudzwa kuti kwai haana nyashi yacho yoyo akazodanana nauyo kucreshi. Zvinhu zvaunenge uchitoziva nekutoona zvamene muchitoziva pachenyu. Who are they to Saka sometimes my stakeholders, they can be helpful depending on how you take their criticism. Some criticism is supposed to make you stronger, but if you are not careful, if you take the criticism wrongly, it will break your marriage. So let's always be wary, be careful, Kuti. We have such people, and let's take the criticism positively to build us to become stronger. And it must not destroy whatever that we have. Yeah. And the people must learn to be in their lane anyway. Yeah. Thank you. Be blessed.